Lavesh. Anobva kwaMutare zviya. Lavesh ka? Amen. Taura kandi. Ataurazve. Kontaita seni. Kwewa house presenter. Kanye. Unongoridza music usingazoti anobva ko. Iwe. Taurira kavateereri. Aiwa tofana kuvaudza vateereri. Ndokugrinora. Lavesh. Wakunyepa. Wakunyepa zvibvumirwe. Nai. Kwati ndomunomera. Kupi? Inside Grenora budiriro Glenview. Kumweko. Ndiwe muHarare? Ndiwe muHarare. Lavesh. Ndoshanda muHarare. Ndo asikumusha kwake ndokupi? Iwe unoshanda kuno kasikumusha kwako kumkumbo. Kanyemba pakamwa. Unoita seiko naye Blandizo? January. Ndi January. Hadi kuti uite pamuromo stere. Aiwa ka. Iwe. Indira u. Anofuna nokubodeka tuma chake. Zvone. Nokuti ndakubvunza Lavesh anobva kupi? Usina answer. Ndataurisa manje. Lavesh tibate shamaroto dzobva kupi kurumbidza. Uri seiko naye Blandizo? Ziri seiko? Yeah. Chiko chanetsa. Akudakatapila. Kudzikinura. Yes. Bozi zvichemo zvandiri kuona bvuta akandifonera nezuro. Ndikati ko chiko bvuta ari kuchema chema. Ari kuchema iko bvuta. January. Yeah. January. Akandibata. Dai zvaibvira ka. Ndizvo. Potoitwa uri mutemo wekuti bonus ngaizobhadharwa muna January. Vashandi vese. Nokuti ikauya November kana December tinorebesa muswe. Yeah, ndizvo. Hapo ndingo wakasvika kukwadzana. Kukwadzana muswe. Kapu January. Kubva kuita kafupu kudai kanjira. Inini hangu zvandaifunga Kanyemba. Masalaries ngawe pamid January. Unaona dambudziko toitika Philip. Unaona dambudziko. Yes, kutanga musi wa 10. Wobva wapiwa ka January salary. Yeah. Kuti unozonopera mwedzi wo. Kuti paunozonopera. Panenge pakutoda jump start futhi. Panenge pada jump. Saka uchimidzi munhu anozopika kuenda May go. Yeah. Pana kumena. Asitombori nanu tetisu muramba uchirwadzi wako. Kusvika May. January ka aperi. January aperi. Aperi. Izvozvi matauriro ari kuita vanhu vachifamba murodhu. Munhu achitaura yega. Usimudza musoro tautaura nani ndo ari yega. Iwe. Sorry. Anozoti nemota pi utobvunika. Kanyemba. Iye motorist wacho. Yeah. Anenge rori. Anozomira nemunhu. Anomira nemunhu. Aiwa. Kochi ndachita bushi. Ndakachadzimira. Uri pamugwagwa uchityaira. Musadaro so. Yeah. Wazi izvozvi zvikadatisa kuti engineer Chungu vari muchibage. General Tondera iri maunga Gabon Fiber ari muchibage. Cosmas Kamoto ari muchiperemanga. Gogo Mpofu vari muchibage. Pheromone Saidi ari muchibage. Tozoda Cedric. Boss Chineke. Chineke ndiwo kabudura. Chinake. Chinake ari muchibage. Chinake aende muchibage. Ani? Chinake. Chinake ari muchibage. Ndakati ruoko rwako mukwasha waSodeni ngaruite zvakanaka nokuti type yemotokari dzanofamba nadzo. Uya. Chinake. Wapa Joshua ka. Ngomo Heights. Anofamba nemotikari dzipi? Akamboti kaskuta. Anozanga kaumari kaya. Kaumari. Ndiwo motikari kadzine value kadziyadzi. Ndiwo motikari dzine value. Ndakati kochi zvikanzi izvo zvandikona pakapaka mota yangu apa. Pakazara mota so. Zvikanzi the only original vehicle. Yes, simbi. Inodya dzimwe simbi. Dzese mabhero. Ndakati uyu mudhara uyu ko. Philip nosaka Mr. Munzabo wakatora live January. But wakachidzwa Kanyemba kandiye ndakhala ndichenda kulive January. Heka. Zvino zvako zvinenge zvakarongeka. Aba tononyepa. Unotombojegwa neredio. Haikona bichana. Ukati boss wemunyati pasisho business center. T. Ukati Elias Giver. T. Baba Mumu. T. Chineke. Nsiku zafamba. My Noster. Patangwese. Pana chirimo. Ndokumbirawo Kanyemba. Ndofunga pane zvino adzoka muoffice.
Kune muri yeZimbabwe paRothmans anditi dzikaita motokari dziri paRothmans dzakatopaka mota dzisiri kufamba anditi dzakapaka mota dzakamira paRothmans kusvika kuShabablas anditi dzakapaka mota dzisiri kufamba mabhazi nedzimotokari dzese dzakamira zvichioneka ndozviri kuitika paRothmans izvezvi Rothmans izvitotika izvezvi malenzi ese ari true haasi kufambika zvekuti mamotarisi akumanikidzira mota dzinenge dziri the other side dzirupinda mutown kuti dzishandise one lane vachenda neoncoming nokuti lane iri harichatofambika nenyaya yemakomba paimbojenga vakauya vakaisa mavhu saka mvura nekunaya kwairi kuita hapana zvakaitika kota akavaudza wani kana mukaisa mavhu isaitara pamusoro ukatarisa mashatiraitarod manairo akaita nezuro apo unenge waisa mavhu anogara toenda pazororo uri kupaona kanyema uri kubva kuchitungwiza uchipinda mutown tinongoti road iyoyo kubva kutollgate kubva kutollgate nokuti shahama neshamwe tatotadza kudzishanyira ndizvozvo ungafambe mashatiro aita gwagwa kubva roundabout kuenda kunosvika kutollgate paziko then obva pa10 kupinda pachikwana uchuya kutown kusvika pazororo 10 of up iyo yada kutodeclare state of emergency road yacho yanyanya kuva musivi saka toita setobata honorable minister advocate Felix Mona inational road irongoda kungosimudzirwa chirori chakazara tara wosvika woita chimwe chinonanga kupi chiri kuenda uko chimwe chichidzoka vanhu ivavo vafanira kutakura mapoto esadza nokuti vakasvika vakangokurondoka sadza vakadya hope road yacho yanyanyisa kuva musivi inodawo uniform nokuti apa chigama yangariseko weekend tanga tingori pabasa mabhinya matambiro akaita nezuro handina kuriona kabhora na Haaland angachuya mabhinya vakamira zvasinombomira muchinazona mhofu kachineke wafumbuka ati mabhinya tiripo naPeter Zulu vakatamba nezuro vakazogowesa bhora rakunopera mukana here weArsenal kuti itore league Arsenal andinozama itraineta apo Arsenal neLiverpool musi wechina Liverpool yapera apo ndaitotarisa BP ya Jimmy Julius ndakati akomana namakenosta Jimmy kungoti yakazokodrowa 2-2 bye kwenda ndodotsudzura andiwapinda shift yako kondizvozvo kopane chakaipa pashift yangu saka watowawiwa ndawawiwa unondipedzera unoda kuita hunu unenge waElias Giriva asichiko chaunariko Elias Giriva na injinia chungu avari semukategori semuwhatsapp group Elias ukabva achirira especially kana kuchidaya kudai so vanhu vari kufamba vachitaura vega kavawandisa taimboti ndeve Chelsea paipai back to school zvari kurira ndidumaster ka dumaster pane umwe akazofona zvikanzanda kutimbira $1 airtime kuti mubhoona zviri kuitika zvikadzi school fees zvikadzaiwa haisi school fees ndangoti mubhoona zvichemo zvinenge zvichiya zviri kusei ndine kuona kanyamba bye sharp alright baba manu